Babasa rake here achimira pamberi pamadzimambo haangamiri pamberi pavanhu vasinganzwi. So mangwanani ano tinoda the wisdom to hear and to see also. Anoti munoona samoni, munonzwa samunzwisisi. So if God gives us the wisdom, we can see and we can be saved. We can hear his words. Mangwana nano, ngatingosvike patinonamata. Kuti Mwari, can you impart us the wisdom to run our families, to do our work, to know what to do kana zvinhu zvapresa. Mangwanani ano mutsvene. Tauya baba, tauya kuzotsvaga baba ishe zivo. Tauya kuzotsvaga wisdom mukati meupenyu hwedu. Tauya kuzotsvaga wisdom baba, nokuti kana tisina wisdom hatina kwatinogona kuenda. Tingori mhepo inovhuvhuta baba ishe Mwari wamasimba ose. Impart us with the knowledge and understanding of your work. Impart us of the knowledge how to run our families. Impart us with the knowledge how to behave in a certain situation. Mangwanani ano mutsvene, mangwanani ano Ishe Jesu. Mangwanani ano Jehovha zvoshamisa. Tauya kuzotsvaga zivo baba, nokuti imi muri dende rezivo baba. Mutsvene Mwari wamasimba ose. Tichengetedzei baba Ishe Jehovha kune zvakaipa through your wisdom. Mangwanani ano baba Ishe Jehovha, give us the wisdom baba kuti toshanda sei mukati memabasa. Tive ne competence and consistency. Mubata baba Ishe Mwari mutsvene. Zvatinoita baba zvive nomusiyano nozvinoitwa nevamwe Ishe Mwari wamasimba ose. The spirit of excellence must manifest baba Ishe Jehovha Road Body Prayer Center. Mangwanani ano baba Ishe Jehovha, tauya kuzotsvaga spirit of excellence. Kubaba kuna baba namai baba Ishe Jehovha. Kune vana weSunday school mweya mutsvene. Kune vana baba Ishe Jehovha, baba weyouth Ishe mweya mutsvene. Kumasineja edu baba Ishe Mwari wamasimba ose. Tinotsvaga nyasha dzeexcellence. Nyasha kunana baba Ishe mweya mutsvene. Nyasha kunana mai Ishe mweya wamasimba ose. Nyasha kumasingles edu Ishe Jehovha zvoshamisa. Nyasha kuvakomana nevasikana baba. Nyasha dzeexcellence Ishe Mwari wamasimba ose. Nyasha dzecompetence Ishe Mwari wokumusoro kudemba. Nyasha dzehealing Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Ishe mweya mutsvene. Mangwanani ano makatendeka Ishe Mwari wamasimba ose. Tauya kuzotsvaga imi, tauya kuzotsvaga nyasha. Tauya kuzotsvaga excellence, tauya kuzotsvaga diligence. Tauya kuzotsvaga competence, tauya kuzotsvaga consistency. Mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Tauya Mwari wangu, tauya Mwari wokumusoro kudenga. Toenda our next prayer point. You can only be consistent. Kusimba, you repeat, when you have endurance. There are things times when we need to endure. When we need to maintain focus. When we need to survive pain. No good, there's no way in life where life is always roses. There is a moment that you go through fire in your lifetime. There's a moment where you are going to be tested. Tikatarisa even wana Daniel Meshach na wakakandwa mumoto. But it was just a process that was going through their lifetime. Muupenyu wedu, you go through processes. But those processes hadzifanirwa kutibvisa pana Mwari. Ndikashaiwa rendi nhasi hazvidi kuti it's a permanent situation. Mwana akarwara is not a permanent situation. I must pass through it. Business rikasafamba mugore rino hazvidi kuti it's a permanent situation. I say just a phase that I'm passing through. Ndikashaiwa mari is not a permanent situation. It's a phase that I'm passing through. So we need God to help us to endure, to develop endurance.
mukati memuupenyu hwedu kuti tive disciplined and remain focused in our life. Tested as leaders and proven so that God can honor you. Mangwanani ano ngatingosvike patinonamata kuti tigone baba kuenjoy life patinenge tasvitswa pakona apa Satani tinenge tiri pakati pokuyedzwa. Patinenge tapinzwa mumoto tizive kuti hatisi kugara mumoto. Ipo Josefa akapindwa mugomba hazvide kuti aifanirwa kufira mugomba. Apa Joseph paakaenda kujeri haiziva kuti Mwari anenge ainaye. Yakanga ingori process for that the manifests God's power kuti mangwana tizogozova living testimonies. Ngatingonamate kuti mukati meupenyu hwedu let us be able to enjoy in life. Mangwanani ano mutsvene Mwari wongwanani ano. Mwari wamasimba wose Mwari makatendeka. Mukati memamarriages edu makangotendeka Ishe Mweya mutsvene. Anosvika paanorwadza, anosvika paanowawa Ishe Mwari mutsvene. As let us know that we are going through a process. This is not a permanent situation. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano mutsvene. Kubaza kunosvika pakunorwadza Ishe Mwari wamasimba wose. We are just passing through a phase. This is just a process. You are going to take us through Ishe Mwari wamasimba wose. Mutsvene Mwari wamasimba wose. Tigonese Ishe Mwari wokumusoro kudenga. Let us remain loyal baba Ishe Jehovah kubasa renyu. Zvinopindana nazvo mukati meupenyu hwedu. Patinopinda muzvipatara, that is through just a process. Patinoshayiwa mari baba, that is just a process. Mutsvene, you will be refining us. You will be taking us to greater heights. Ngatigare tichiziva kuti imi muri Mwari. Hamushanduki Ishe Mwari wamasimba wose. Maiwapo baba Ishe Jehovah. Pakutanga baba makanga mungoripo. Zvinhu zvose zvisati zvako baba Ishe Jehovah. Kuti imi munotida baba Ishe Jehovah. Hamuzotisiyi tiri toga Ishe mukati meupenyu hwedu. Mangwanani ano baba, mangwanani ano. Tauya kuzotsvaka nyasha dzeendurance. Tauya nyasha baba dzokuti tipfuure the processes baba. So that you can honor us at the end. Mutsvene, mutsvene Mwari wamasimba wose. Baba Ishe Jehovah. Mombe dzibereke kumatanga dzikasabereka. Tingove nomufaro bedzi bedzi. Nokuti muri Mwari baba wamasimba wose. Nokuti munoita zvinoshamisa mukati meupenyu hwedu. Tingoita zvinoshamisa Ishe Jehovah. Tuwe living testimony. Nerimwe remazuva tigozopupura kunaka kwenyu. Wari kunze baba wagozotendeuka waona kugana kwedu baba mukati meupenyu hwedu. Mutsvene Mwari wamasimba wose. Mutsvene Mwari makatendeka. Mangwanani ano tauya. Tauya kuzotsvaka imi. Tauya kuzotaura nemi. Tauya kuzosangana nemi. Empower us baba Ishe Jehovah. Empower us Ishe Mwari wamasimba wose. For greater things are coming. For greater things are coming. Mutsvene Mwari wamasimba wose. Let us endure. The time shall come. Because there is a season for everything. There is a time to sow. There is a time to harvest. There is a time of pain. There is time of healing. Mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba wose. Chiitai kuda kwenyu mukati meRoad Body Prayer Center. Itai kuda kwenyu baba Ishe Jehovah. Mumwe nomwe ari pakati peRoad Body Prayer Center. Agone kudarika maprocesses amuri kumubvudza paari. Mutsvene baba Ishe Jehovah. For there is nothing that is permanent on earth. Mangwanani ano Ishe Mwari mutsvene. Mangwanani ano Ishe Jesu zvoshamisa. Tauya baba, tauya kuzotsvaka imi. Mazviita henyu mutsvene. Tauya Mwari mutsvene. Mangwanani ano. Ngatingodzokere patinodzokera pana Ishe pachigaro chake baba. Kuti tingoaone rudo mukati mokurarama kwedu, mukati memafamilies edu, mukati memasiblings edu, mukati mekereke redu, mukati memabasa. Because love purifies
everything. Patiri kunamatira the gift of love. The gift of love inoita maintain also kuti tigone kuproduce God-like results, because tinenge tiine rudo. Tingonamatira kuti tigone kuda wanenge wauya, watendi watsva wanenge wauya, so that we can produce results paRoadboard Prayer Center, nenyaya yekuti tinenge tiine rudo. Tinamatirewo mama nababa kuti their love must continue. It must not run dry. Kangove karwizi kanosimba kachierera riri tsime, rive tsime rorudo risingazoperi. Wagone kungogara wachita inonzi unconditional love. Kuatendi noasiri watendi, kuhama nodzisiri hama. Chingori chipo, chingoita a gift, so that you can maintain the gift that is in him and her. Mangwanani anotauya, mutsvene Mwari wamasimba ose. Tauya kuzotsvaka chipo cherudo Baba Ishe Jehovha. Tauya kuzotsvaka nyasha dzerudo Baba Ishe Jehovha. Tigone kugarisana sehama nehama. Tigone kudanana sehama nehama. Tigone kuva neteamwork nenyaya yekuti rudo runenge ruripo pakati pekurarama kwedu. Kana pasina rudo, teamwork will not exist. Kupresendoship kungova nerudo. Kuarasharing department kungova nerudo. Kuleadership kwedu kungova nerudo. Kukatering Baba kungova nerudo. Kusunday school kungova nerudo Baba Ishe Jehovah. Baba Ishe Mwari wamasimba ose. Kuna mama wedu na daddy wedu angozara nerudo, that they will impart to the whole church the gift of love. Shema mwanani ano ndio tinongotaura. Tigone kumaintain ma relationship edu. Tigone kumaintain ma marriages edu. Tigone kumaintain mabasa edu. Tigone kumaintain ma business edu. Nokuti munenge tichizviita murudo. Nokuti tigone kurideta ma position edu mu leadership. Nokuti tinenge tichingozviita murudo. Mangwanani ano mazviita yenyu. Mangwanani ano tinongokutenda. Nokuti ndimi Jesu zvoshamisa. Ndimi muchinda rorugare. Tinokutenda. Tawinganira. Mangwanani yakanaka, timbomhoresana muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Timbomhoresana. Haleluya. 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 Ngakuzwe Jesu. Mangwanani yakanaka, mangwanani yakanaka, makanaka, makanaka. Haleluya. Hallelujah. Titiko
unoda upi aye anokupeyi Anotipa upenyu wekurarama wemahara. aye Jesu wemahara newekutenga unoda upi Tinoda wemahara. aye anokupeyi Anotipa upenyu wekurarama wemahara. aye Jesu anoshamisa Iyo. aye Jesu anoshamisa aye Jesu anoshamisa Iyo. aye Jesu anoshamisa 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 aye ni Jesu oh oh ni Jesu anoshamisa aye ni Jesu oh oh ni Jesu anoshamisa tinorara mamara na Jesu tinorara mamara tinorara mamara tinorara mamara na Jesu tinorara mamara tinorara mamara kana satani achiuya otona mata udamara oh kana satani achiuya otona mata udamara wacha kana satani achiuya otona mata udamara kana satani achiuya otona mata omara 1 2 3 kana satani achiuya otona mata tinokunda mahali ekuna kweivangeliyo Hallelujah. Tonada naye Jesu tonada. Wonada naye Jesu wonada. Wonada naye Jesu wonada you. Wonada naye Jesu wonada. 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 Wonada naye Jesu
onada yo. Onada yo Jesu onada. Onada yo Jesu onada. Onada yo Jesu onada. Shusha mawoko kuna Jesu. Isama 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 kuna Jesu. Onada Jesu onada. Onada Jesu onada. Onada Jesu onada. Onada Jesu onada. Shimotambira Jesu mangbaleni ando. Simutira makubogu na Jesu. Mururu na murizo kuna Jesu. Kuna Jesu. Farira Jesu, temutira Jesu. Shimotambira Jesu. So. Wakati pa msoro. Wakati pa nzeve. Wakati pa meso. Iyo wakati pa mino. Wakakupa mromo. Wakakupa mromo. Wakakupa mromo. Wakakupa mromo. Ayo sekereras. Wakakupa mromo ibosarira Jesu. Ai. Wakakupa mromo. Okutupu sekerere mangmanani yanu. Farira Jesu. Ibo farira Jesu. Ibo sekerera Jesu wako mangmanani yanu. Ini ndilo musekerera. Oluma wako kuna Jesu. Isama wako. Marira Jesu. So. Tise chaifi kuna Jesu mangbanani yanu. Twakazirira ere umaisaka chaifi bicha. Katsirira. Umaisaka chaifi. Umona suma pano chilipe. So. Uti ulipa saiti newa ameno hako. Nofarira Jesu so. Wako kuna Jesu. Onada Jesu onada. Onada Jesu tonada. Tonada Jesu tonada. Tonada Jesu tonada. Tonada Jesu tonada. Adiko kubiso. Farira Jesu mangbanani yano. Farira Jesu. Tambira Jesu. Mururu na murizo kuna Jehova. Wako kuna Jesu. Are you there Sunday school? Isama wako kuna Jesu. Onada Jesu onada. Onada Jesu onada. Onada
Yesulana wakati pa msoro wakati pa nzeve wakati pa meso wakati pa mino murobo wacho hey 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 ay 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 sakelera Jess wakakupe murobo farira Jess imasekelera Jess wako mangwananiano ururuna murizo Simbilenje siyakolwa hebo simbilenje siyakolwa Yena yako Jesu hebo simbilenje siyakolwa Yena yako Jesu hebo umilenje siyakolwa Yena yako Jesu hayo ngimilenje siyakolwa Yena yako Jesu Yena yako Yena yako Jesu Yena yako Yena yako Jesu hebo simile siyakolwa Yena yako Jesu hayo simbilenje siyakolwa Yena yako Jesu umilenje uyakolwa Yena yako Jesu Yena yako Yena yako Jesu Yena yako Yena yako Jesu simile hebo simbilenje siyakolwa Yena yako Yena yako simile Hosanna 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 Chitenderera Hosanna Hosanna Chicken
Hapo pandinenge ndindoka. Wadi baba doni mane. Se Jesu doni mane. Bakurwaga doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Wadi baba doni mane. Wadi baba doni mane. Se Jesu doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Wadi baba doni mane. Wadi baba doni mane. Wadi baba doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Bakurwara doni mane. Bakuchema doni mane. Bakuchua doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Bakurwara doni mane. Bakuchema doni mane. Bakuchua doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Wadi baba doni mane. Wadi baba doni mane. Wadi baba doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Bali access. Wadi baba doni mane. Jehovah doni mane. Weyatene doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Jehovah doni mane. Jehovah doni mane. Weyatene doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Wadi baba doni mane. Wadi baba doni mane. Jehovah doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Bakuchema doni mane. Bakuzua doni mane. Bakufara doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Bakuzua doni mane. Bakuchema doni mane. Bakurwara doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Wadi baba doni mane. Jehovah doni mane. Weyatene doni mane. Hapo pandinenge ndindoka. Mashita shuka ya rutirwacho tiwaibiri nekuti muri Mwari. Mashita Jesu Dita harire ditarire ino kufara ishe wangu ndiwe wanga wanifira ishe wangu
Wari
Hallelujah. Tinotenda Mwari nai. Ngatiomberere praise and worship vachigara zvavo pasi. Mwari vachivaitira zvakanaka. Timu iyo inondiitira zvakanaka. Hallelujah. Amen and amen. Aiwa tinotenda Mwari. Tingotarisa 1 or 2 vari ku left vari ku right ungoti vaita zvakanaka vauya muimba yaMwari. Hallelujah. Aiwa tinotenda Mwari. John chapter 14 verse 26 inoti, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything that I have said to you. Hallelujah. Regai tingotenda Mwari, tingotenda Jesu, tingotenda Mweya Mutsvene mangwanani ano, vatiitira zvakanaka, vatiunza mukati memba yaMwari. Hallelujah. Amen and amen. Aiwa tinotenda Jesu. Hallelujah. Tine vanhu vaMwari vatakapiwa pakati pedu. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 5 verse 12 kusvika pa13 inoti, now we ask you, brothers and sisters, to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord and who admonish you. Hold them in highest regard in love because of their work. Hallelujah. Regai tingotenda mfundisi na mama, tingoti tinokudai tinokufarira isekereke. Hallelujah. Amen and amen. Regai nditendewo church board nai. Buku ra Timothy chapter 1 Timothy 5 verse 17 oti, the elders who direct the affairs of the church well are worthy of double honor, especially those that work in preaching and teaching. Hallelujah. Ngatigogamuchirai church board pano inotungamirirwa namufundisi wedu muzita ra Jesu. Hallelujah. Amen and amen. Ndibatsirei kugamuchira boka rana baba Remains Fellowship muzita ra Jesu. Hallelujah. Amen and amen. Ndibatsirei ndigamuchire boka rana mai. Hallelujah. Vana mama inzwai kugamuchirwa muzita ra Jesu. Hallelujah. Pananga chimbondiyeuchidza kuti muna Proverbs 31 ndinorangarira pane vamwe vati ndinoda kuva mudzimai. Proverbs 31 kind of a woman. Pane pandazomboona rimwe vhesi ranga richiti, charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Hallelujah. Tinana mama vanotya Mwari mukati memba inoi, zvichingotiitira zvakanaka muzita ra Jesu. Hallelujah. Pana vari kugara pasi. Hallelujah. Garai zvenyu pasi. Mwari vakuitire zvakanaka. But regai ndimhorese boka randinofarira, boka reSunday school nai. Ngatingovagamuchirai vana vedu muzita ra Jesu. Hallelujah. Bhaibheri rinoti regai vava vadiki vauye kwandiri nekuti umambo hwedenga ndehwavo. Sunday school. Hallelujah. Hallelujah. I love you and I really appreciate you. We can go and to our classes. Hallelujah. Amen and amen. Kumatinzi edu nema youth edu. 1 Timothy 4:12 inoti, don't let anybody look down on you because you are young. Hallelujah. In Ecclesiastes chapter 12 verse 1 inoti, remember your creator in the days of your youth. Izvozvo zvakatokosha. Hallelujah. Because ukarangarira Mwari uri pamazera youth nekumatinzi zvinokuitira zvakanaka mangwani. The teenagers and the youth. Hallelujah. Amen and amen. Regai ningogamuchirawo vari kutiona vari online. Hallelujah. Ndandisingazivi kuti izvi zvakanaka until ndazoenda online ndichiteerera nekuva part of the service. Izvozvo zvakatotikoshera. Vari online, we welcome you in the name of Jesus. Hallelujah. Amen and amen. Regai ndingobvunzawo, tine vaenzi here pakati pedu vatanga kupinda nesu zuva ranhasi? Ndiri kuda kungokugamuchirai, ndiri kukumbira mungosimudza ruoko ndikuonei pamuri.
Do we have any visitors? Wherever you are, you can raise your hand. I just want to acknowledge your presence in the house. I see one hand. Hallelujah. Any other hand? Amen and amen. To the visitor that raised your hand and those that did not raise their hands, ndingokumbira Mungu uye kuno kumberi. Can you kindly come kumberi kuno? Tingokugamuchirai, magamuchirira atunoita vanhu pano. Jesu vachikudzwa. Hallelujah. Amen and amen. Titambire mauya. Tikashire mauya. Hallelujah. Ngati muomberera vaenzi vedu maoko nai. Zvakatotikoshera izvozvo. Kana tavhakachirwa zvinotiitira zvakanaka. Tinonzwa Shona tese. Do you all understand Shona? Right. Hallelujah. Amen and amen. Maita zvakanaka matitsika kuno. Tinokugamuchirai muzita raJesu uye tinofara kana maita chinhu chakadai. Mapiwa mabrocho, mapiwa some brocho or 2 papers dzamapiwa. Rekutanga racho oro rakati nyorwei zvakawanda rinotaura nezvedu sekereke. Rimwe racho it's an information sheet yamuchatisirawo kana kuti munofila madetails enyu ipapo. Mozopa maashers either vamuri kuona apa kana kuti vakapfeka saiwo kana kuti vakatakura bheji rakanzi asha or munoya mukanda offering basket. It is all okay. Saka regai tingozivana. Inini ndinoitwa Vanyabadza. Ndinogara kuFlorida Glen. Ndinopindira pano. Nemhuri yangu iri pano. Hallelujah. Mufundisi wangu ndo vakagara apo namamawo. Naye ndandiri kungowanongedzera kuti muvaone. Hallelujah. Amen and amen. Indira kuti muzviintroducewo kuti ndimi ani uye mabva kupi, munopindira kupi, mauya zvachose here, uye kana makanzwawo nezvedu, makanzwawo nezvedu nenzira ipi, makatoona paFacebook here, makaita sei, zvinotibatsira kumarketing team yedu kuti vazive kuti vanofokasa nepapi kana vari kuita evangelism yavo online. Hallelujah. Regai nditange. Amen. Hallelujah. Amen. Ina ndoitwa Sister Brenda Mwandu. Ndakabva Zimbabwe ndakauya kuchikoro. Ndaingopindawo AFM muZimbabwe pasasi pababa namai mashipe. Muzita Jesu. Hallelujah. Amen. Saka change titose tibata tose kusvika nadzokera. Amen. Amen. Aiwa ngatiomberere maoko. Thank you so much. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hanzi naDavid ndakafara pandakanza ndiye kuimba yaMwari. Amen. Amen. Indoitawo talent Mwando. Ndaipinda AFM ndiri kuZimbabwe, Apostolic Faith Mission of Zimbabwe. Pasi pababa namai mufundisi Maka. Ndakauya kuchikoro saka tichange tiri tese mazuva ndenge ndiri kuno. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ini ndoitwa Admire Nyatsambo. Ndakauya kunotishanyira baba namai charakupa. Amen. Yebo, ndinogara hangu Durban asi ndichadzokera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Okay. Mama pedza kutaura. Alright, fine, pakanaka. Aiwa tinotenda Mwari. Ngatingombererai mavhizita edu zvakare. Panopera service. Munokumbirwa kuzongoenda apo pamasofa ari papayo. Muzosangana na secretary wedu. Hallelujah. Mimi maita basa. Thank you so much. Vakauya kuchikoro. Tinokugamuchirai. Amen and amen. Tinotenda Mwari. Thank you so much. Mungawa nenyu pekugara. Zvotiitira zvakanaka. Amen. Hallelujah. Ngatiomberere maoko vachigara pasi. Zvitiitire zvakanaka. Amen. Ndinewo maitem andinawo pano. Ndichakumbirawo
kuti tiuye nemuto uyu. Baba charamba one song. Ndikanga tapedza, then Sunday school youya. After Sunday school yapedza, then tozoita sister Ano vane testimony. Hallelujah. Regai ndidedze baba charamba vauye. Hallelujah. Amen and amen. Iyo inguva yemaitem yakatinakira because inotitaridza zviri kuitwa naMwari uye zviri kuitwa muguta nai. Amen. Tichimba nekucontributa muimba yaMwari tichitiitira zvakanaka. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndinofarira munamato wakaitwa nemumwe muimbi akati iye ndati ndikuchemerei Mwari we Baba samasimba nenauye moyo wangu wandanga ndinao. Ndati ndikuchemerei Mwari we nenauye moyo wangu wandanga ndinao. Ndati ndikutumei Mwari we Baba samasimba nditakirei moyo wangu wamanga mandipa. Ndikumbirei Mwari we Baba samasimba nditakirei moyo wangu wamanga mandipa. Ndokumbira moyo wangu wandanga ndinao. Kumbira moyo wangu wandanga ndinao. Kumbira moyo wangu wandanga ndinao. Kumbira moyo wangu wandanga ndinao. Andina kutanga nasi kuvatanisa chaindibetserai moyo wandanga ndinao. Andina kutanga nasi kuvatanisa chaindibetserai moyo wandanga ndinao. Andina kutanga nasi kurewa navanhu chaindibetserai moyo wandanga ndinao. Andina kutanga nasi kuvengwa navanhu chaindibetserai moyo wandanga ndinao. Ndaiti nyamwe ndikarwara ndaifuka mando namata. Ndaiti ndikarwara ndofuka mando namata. Ndaiti nyamwe ndikavengwa ndofuka mando namana. Ndaiti nyamwe ndikasonwa ndoregerera ndokaranwa. Ndaiti nzara ikaruma ndofuka mando namata. Ndaiti nyamwe ndikakuta ndofuka ndo namata. Ndokumbira moyo wandanga ndinao. Kumbira moyo wangu wandanga ndinao. Wakandipa wakanaka wandanga ndinao.
On your marks. On your marks. Get set. Get set. Are you ready for Jerusalem? On your marks. On your marks. Get set. Get set. Are you ready for Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. On your marks. Get set. Are you ready for Jerusalem? On your marks. On your marks. Get set. Are you ready for Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. On your marks. On your marks. Get set. Get set. Are you ready for Jerusalem? On your marks. On your marks. Get set. Get set. Are you ready for Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. On your marks. On your marks. Get set. Are you ready for Jerusalem? On your marks. On your marks. Get set. Are you ready for Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. On your marks. Get set. Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready for Jerusalem? Come, let us sing our joyful song to praise His name forevermore. Come, let us sing our joyful song to praise His name forevermore. We are marching to Zion to praise His name forevermore. We are marching to Zion to praise His name forevermore. Come, let us sing our joyful song to praise His name forevermore.
zvemagitari ndanda kuda kutolead akasongwa zvapotsa zvaitika. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So I've come with a testimony. It's a 2-in-1 testimony. So the first parts of the testimony is that ndakapedza chikoro. I finished my degree. I'm now a graduate. And the second part of that testimony is that I am now working ndakaona basa in Pretoria. So I'll be relocating that side. I just want to say thank you to God, first of all, for the blessings that He's given me. It's not everyone that gets a job just staying at home for 3 months, straight after school, to just get a job like that. So I just want to thank God. I also want to thank Pastor and Mama for the prayers that they've been praying for me, for the words that were spoken. Actually, before, when we had the youth prayer all night, he made a declaration, those that wanted jobs, that January will be your last month at home. And that was the case in my case. So I just want to say thank you for the words that you've spoken, that came to light, and that actually happened. And then I'd also want to say thank you to my parents for supporting me throughout this journey and helping me find a place to stay and all of that. It's not everyone that has that blessing to have a parent with you, supporting you in that journey. I also want to say thank you to my youth leaders for the support that you guys have shown me, for the guidance and everything that you guys have done for me. And Mama Mlambo, thank you so much for everything that you've done for me. My moms from other houses. Yeah, that is my testimony. I just want to say thank you. Hallelujah. So officially she's going out of the house. Amen and amen. Aiwa tinotenda Mwari ndairatidzwa mapoto akabva avakapiwa sechipo namama wavo mama nadhedhi number 2. Saka pandakamatarisa ndakatanga kuti ndoda kunotenga raisi rinonzi Victoria kuZimbabwe. Ndobva ndaita rekutanga kuverenga munze pachimanyika kana kuti tsanga 1 by 1 ndokuti 100 zuwa 1 100 zuwa 1 ndozvauchaita ndomatangira uchaita. But aiwa tinotenda Mwari nai, aiwa Mwari vakudzwe, Jesu varumbidzwa. Amen. Regai ningodaidzawo sekretari vauye vatipe zviziviso. Ngativaomberere maoko vachiuya muzita raJesu. Amen. Tinotenda, regai titende Professor Nyabadza nokutichera kwakanaka mangwanani ano, uye tichitenda vese vakwanisa kuita maitem muimba yaMwari. Ndichatangawo nezvichiziviso chokutanga chinobvawo kunana mama vanotizivisawo kuti vari kutengesawo themed t-shirt hanzi each inoita 150 rand. Vese vanomada andi tinoonawo CCNS kumashure uko kuinformation desk kana Sister Joyce vakagara apa. Vana mama vachangewo vane prayer camp yavo yekutangawo kwegore kuMahalis retreat hanzi from the 7th to the 9th of March. Saka muripo wacho i700 rand. Vese vana mama hanzi ngatinyoresei, uvo vanoda kuinda hanzi ngatinyoreseiwo kuna mai mugando. Ndiri ipapo zvekare regai nditi vana mama vese vanokumbirwa kuti vasare panopera service hanzi tironge urongwa hwekuinda kukembi. Vana mama vanotizivisawo kuti hanzi musi weThursday ino inotevera tinenge tisina fasting, asi tichazofasta musi weFriday nekereke yose. Saka kereke yose musi mangwana, musi weMonday hatina fasting, tinofastana na mama. Musi weFriday isu kereke yose tichizobreka zvedu nenguva dza6 p.m. vana mama vachindira mberi nekufasta kwekembi yavo. Musi wa15 March tichangewo tine teenager day yedu, mateenager ese nevabereki tinokumbirawo kuti mugadzirire urongwa urwu. Uye musi wa21 March kuchange kune bhodhora mudhara tichazoziswa zvizere nemen fellowship. Musi wa29 March kuchangewo iri youth day. Tinovimba kuti vhiki rinotevera baba moyo netimu yavo vachazotizivisa zvizere maererano nezuva iri. Our media and marketing team vanongoramba vachitikurudzirawo hanzi handei pamasocial platforms, pamasocial media platforms vanowanikwa ivo paFacebook, vanowanikwa ivo paInstagram nepaYouTube nepaTikTok. Hanzi handei tinoita like and share zvavanoposta ipapo. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri nenguva dza9 a.m. kusvika 3 p.m.
vese vanoda kuona mufundisi takasununguka kuuya panguva idzi, uye tinokurudzirwawo kuita maappointments tichishandisawo namba dziri pamadziro apa. Town cell group inokumbirwawo kunzi isare panoperawo service ino, inoda kuonekwawo neutungamiri. Regai nditi kereke yose tinongoramba chikurudzirwawo, hanzi ngatikokewo vaenzi, ngatikokewo hama neshamwari uye nevavakidzani kuti vauye kuno kukereke. Ndiri papo regai nditi vaenzi vese vauya kuno kumberi, ndinokumbira kuzokuonai pakonapo pakanzi connecting lounge. Ndakamira mutsoka dzasekretary. Chiziviso chedu chekupedzisira ndechekuti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. Tiri papo tinokurudzirwa kereke yose kubhadhara zvipo nezvegumi zvedu tichishandisa nzira dziri pamadziro apo. Tinokwanisa kuita iwo ma-EFT, ma-ATM account number ndo yakatsvetwa pamadziro apa, uye tinokwanisa kuenda kumashure uko tinoswipa neswiping machine kana kuuya nazvo panguva yezvipo nezvegumi. Regai ndisati ndadzosera chimuti kuna vanyabadza chingoti kune vese vasina kuwana mukana wokutorawo makalenda vhiki rapera, makalenda achiriko kumashure uko panopera service, ngatipfuurewo tichitorawo makalenda egore rino. Uye ndichingoti hanzi vana baba vese hanzi vakaita mapledges kumain fellowship camp, unokumbirawo kuonekwawo navamasuka panopera service ino. Ndiomberereiwo ndichigara pasi ndichidzosera nguva nekusara. Hallelujah. Amen and amen. Inini regai nditi ndakaitirwa zvakanaka kumba kwangu. Hallelujah. Ndino mudzimai nemhuri. Amen and amen. Ndandiri kumbokaunda makore ndobva ndatoona kuti gore rino zvarakutoita reach 29. Nai. Sure. Hallelujah. It's actually a blessing. And thank you so much, my Nyabadza. But for tolerating me for 29 years, that is a blessing. Hallelujah. Amen and amen. Vakamborarama vanogara nematicha vanonzwisa zvandiri kutaura izvi. Because kandai ukabika sadza unogona kudzidziswa, ukabika muriwo unogona kudzidziswa, zvese zvinogona kudaro. Hallelujah. Tinotenda Mwari. And thank you so much vabereki vese nekuda kwenyaya yevana vekusunday school. Vana venyu vanotiitira zvakanaka, vasati varegister nokumbirawo kuti mungo register. Ndisati ndagara pasi, regai tingoti tese takasimuka. Regai ndishedze munhu waMwari vauye vatore podium ino iyi. Regai tingotenda Mwari, tichiombera maoko tichitawoka mufundisi wedu vachiuya kuzoti shumira zuva ranhasi. Mwari vachikudzwa muzita raJesu. Amen. Tifarire mukoma Farai vachitora nzvimbo yavo muzita raJesu pamwe chete naamai. Haleluya. Tigoremekedza Mwari zvakare nagogo Zhakata vanga vachilida intercession. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka pamwe chete nasekretari nekutipa zviziviso. Mwari ari mubatsiri wedu muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Just give a clap offering that you are alive today. Hallelujah. Just give a clap offering just that you are alive today. Amen and amen. Hallelujah. Ndinotenda Mwari nechipo cheupenyu kuti tese tiri vapenyu ngatiwanei patinogara pasi muwepo waMwari. Tiremekedze ma-leaders, tiremekedze vaenzi, tiremekedze all those that have come to worship the Lord. Hallelujah. Ndiri kukukurudzirai kuti let us be faithful in our tithing. Ngatibvisei zvipo zvedu nezvegumi zvedu kuna Mwari. For whatever we have is not guaranteed, because in our own planning, mukuronga kwedu tiri kuti mangwana tinenge tiri kubasa. Mukuronga kwedu
tiri kuti isusu in the next 5 years ndinenge ndazodai ndikadai. But remember that no one has a fixed journey that is interpreted by themselves. What we all know is the one who initiated the process is faithful. But us, we don't know. Can I repeat this? I'm saying who he started the process is faithful. But us, we don't know. Kureva kuti tese takagara kudai, hapana munhu anoziva ramangwana rake. Uye kuti anenge ari padhuze newe ndiani. Chatinongoziva ndechekuti when God has said today you are waking up, he is also faithful to see that day through. Kana ivo vakambotendeka kudaro, isusu ngatitendekei pane what he has said we should do. Amen and amen. Vana mama, I'm encouraging every woman to go and pray for your family. I'm encouraging every mother to go and pray. Zvimwe zvinhu zvese zvinodarika, but prayer is a habit that will never fail. Vana mama ande tinonamata. Vakanakirwa neupenyu ande tinonamata unyanyise kunaka. Vakaomerwa neupenyu ande inawo kuna Jehovah. Ande tinonamata. Prayer, it's not something that we do when we feel like. It's something that we ought to do. Whether we feel like it or we don't feel like it. We just have to go and pray. Whether zvakakufadza kana hazvikukufadza. I liked one of my statements aidzokororwa naBaba Guti. I think his last 2 years or kunyanya last year. Vaiti kana zviri kukunetsa kunamata. Nyanya kunamata. Because chiri kuda kukuparadza. Chinokurambidza kunamata. Chiri kuda kusvika padhuze newe. Chinokurambidza kunamata. Saka paunonzwa paya kuti I'm heavy-hearted, I can't pray. That's when you need to pray. And I want to advise you, prayer when you start the first 3 minutes is very difficult. I'm someone who enjoy praying at night. Paunomuka unenge uine hope kana uri normal. Paunomuka will be weak kana uri normal. But if you pray the first 3 minutes, they are not nice. But after that, the Holy Spirit have a tendency of taking over. That you can pray for many minutes, but the starting is the problem. The start up of prayer in the morning is the problem. If you endure the first 5 minutes, you can pray at night. If you fail the first 5 minutes, you go back to sleep. Zvakafanana nepain. When you get injured and you sit down, you won't walk. But if you injured and you keep walking, after 5 minutes or so, the pain, you get used to it, you go. We need to get some sort of endurance. We need to understand that there's no relationship that is permanently happy. I also like the statement that I thank you so much, my Nyabadza, for tolerating him for 29 years. Chokwadi kana uchigara nemunhu zvandinoitawo kumba kwangu, you really need to have tolerance. Otherwise, mumwe musi unoti ndomutswanya. Pane vaitenderera pa Facebook, pamastera, ndomukugwabura, ndokukwachura, ndinokutswanya. Mwari taurai nemunhu wenyu ndisati ndamugwabura. Unomboita dzimwe hasha dzokuti unoti ndotsika munhu here, but ukangoinjuwa kutaura, ukatora mvura ukaisa mukanwa for 5 minutes, hasha idzodzo dzinoenda. Saka vanhu vari kurwa vari kuzviitisa. Vanhu vari kurovana vari kuzviitisa. It's just a lack of discipline. Kana vakatsamwa stereki buda panze, after 30 minutes unodzoka waright. And the worst case scenario, vanhu vatigere navo, tinorwa navo, but we need them. Some of them we have no ways to survive without them. Can I give you one person that you can't survive with? Your child. Vangani venyu vakamboita hasha mwana aita zvaaita so zvokuti unoti Mwari, is this true? But also muti hauna basa naye. After 30 minutes you ask kuti but wanga wadya here? But did you sleep well?
How many of you have beaten their children? Wapedza kumurowa so uona kuti pain iri kurwadza arowa ishoma than arowa. Sembereki unenge wakabata moyo uchiti but ndamurovere but kuti vati munhu adakumborohwa mani but ndamurovere but adakumborohwa but ndamurovere. So kune vamwe vanhu vari muupenyu hwedu that we cannot do without. One of them is definitely children. Even akakanganisa sei, even mukavhara door akanganisa, after some few minutes muchaita bararamanya muchimutsvaga because hamugoni kukotsira ari pai ari panze. So muupenyu we need endurance, we need discipline, we need also to know kuti kana tatambira mari pakati peyatapiwa pane yashe. Saka ndiri kuti vana mai nana baba ngatitendekei kuzvegumi zvedu nezvipo zvedu. Uye ladies, let's go to the camp. I want to repeat this. Vana mama handei kukempi. I know kuti vamwe vanhu you prioritize kuenda kukempi mutsimba, you need to sacrifice to go and pray. Handei tinonamata. Let's go and give honor to the one who created us. Whether zvakatinakira kana hazvina, Mwari ngavatibatsire ipapo tinonamata. Pamwe pacho ndakadzidza kuti kunamata, it's not about what you feel, it's also part of discipline. Kunamata, it's part of discipline. I go to pray sometimes kuklufende, sometimes pano, sometimes office mangu. Kana nguva dzangu dzekunamata dzakwana, it's not every slot that is on my calendar that I ought to pray. Pamwe pacho ndinotoenda, ndombonobata musoro, ndombogara, ndomboverenga, uchiedza kumanikidzira the atmosphere to pray, but eventually you pray. Ngatirege kunamata nekuti we feel like let's pray because we ought to pray. Amen and amen. Amen and amen. Mwari achitiitira zvakanaka. Regai wandifarire maimufundisi muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vavaitire zvakanaka. Vavakomborere nevavari kushanda navo maladies leaders ose avana rugare kusvika kembi yapera. They are people that are running up and down for the kingdom. The guy wandifarire Shannon, our first daughter, our first fruit, just wave wherever you are. That's our daughter. The two bodyguards, they've gone to the Sunday school. Izvezvi kudhara taingovatengera, mazuano we need to negotiate kuti totenga ichi here kana kwete. The bodyguards now starting to have choices. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Handei kushoko raMwari. Ngativerengerwe shoko raMwari. Handisi kuziva kuti maisa in which order. Ingoisai ma scriptures in the order that you have searched them or the order that I've given you. Yes. Isaiah chapter number 46 verse 9 and 10. Rangarirai zvinhu zvakare, zviye zvakare kare, ndini Mwari, uye hakuna umwe, ndini Mwari, hakuna akafanana neni. Ndinozivisa mugumo kubva pakutanga, kubva panguva yakare kare, izvo zvichiri kuuya. Ndinoti zvandakaronga zvichaitika, uye ndichaita zvose zvandinoda. Remember the former things of old, for I am God, and there is no other. I am God, and there is none like me. Declaring the end from the beginning, and from ancient times things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Iye wakatisarudzawo maari, tatemerwa kare nhaka maererano nokuronga kwa iye anoita zvose mukusimbisa vavariro yokuda kwake. In him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. Aiwa Ishe Jehovha, ndimi makaita matenga nenyika nesimba renyu guru, neruoko rwenyu rwakatambanudzwa. Hakuna chinhu chakaoma kwamuri.
Ah, Lord God, behold, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. There is nothing too hard for you. Ishe wedu mukuru, uye ane simba guru, kunzwisisa kwake hakuperi. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. Theme scripture msaiverenge vanoisiva ndiisireiwo John 5:11. John 5:11. John chapter number 5 verse 11. Asi iye akapindura akati, munhu andiporesa ati kwandiri, takura rukukwe rwako ufambe. He answered them, He who made me well said to me, take up your bed and walk. Hallelujah. May God bless the readers of the word. To say Isaiah chapter number 46, 9 and 10 on the screen. Hallelujah. Remember the former things of old, for I am God and there's no other. I am God and there's no one, there is none like me. In Anayopa 10, declaring the end from the beginning. And from ancient times, things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Amen and amen. Amen and amen. I want you to read these ones as well. Mzitara Jesu, amen. Exodus chapter number 3 verse 14. Exodus chapter number 3 verse 14. Okay, it's fine. Exodus chapter number 3 verse 14 and Genesis chapter number 12 verse 1. And God said to Moses, I am who I am. And he said, this you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Mwari akati kuna Moses, ndichava vandichava, izvi ndizvo zvaunofanira kutaura kuvaIsraeri, ndichava andituma kwamuri. 12. Genesis 12:1. Rumbi, you can read. Utange kugadzirisa izwi rako. Jehovha akanga ati kuna Abrahama, siya nyika yako, vanhu vako, neimba yababa vako, uye uende kunyika yandichakuratidza. Vaverenga nechirungu chacho. Now the Lord had said to Abram, get out of your country, from your family and from your father's house, to a land that I will show you. Hallelujah. Hallelujah. Nasi ndura kuedza kubuditsa the concept that we are vessels. Whatever we do, we are vessels. Whatever God has to do on earth, He used a vessel. And that vessel is us. Pamwe pacho Mwari Other times God vanozviratidza vachishandisa pfungwa dzedu. shows himself using our minds. Pamwe pacho vanotisiya tiri suspended. Pamwe pacho vanotisiya tiri suspended. Tisingazive zvavanoda. Not knowing what he wants. But he knows what he wants. But anoziva zvavanoda. Saka Mwari pamwe pacho he doesn't owe us any explanation. Pamwe pacho Mwari havanofani kuzvitsanangura. But vanoshandisa wisdom iri mavari. But he uses the wisdom that is kuti within ibudikire matiri. so that it's shown within us. Kana vasina kukupa answer, If he doesn't give you an answer, he's saying he knows what he's doing. varikuti varuziva zvavari kuita. Iwewe unopindura sekutaura kwavaita. You respond as he said. Ukatarisa paBetsaida pataverengesa kuna John 5:11. If you check at Bethsaida, Mwari vanosvika ipapo Jesu. God arrives there. Wosangana nemurume ane 38 years. And he met a man who had 38 years Akagara ipapo. staying there. Wobva vamuporesa. And he heals him.
wotarisa kwataverengesa mumaspisarema 147 Psalms 147. inobva yataura ichiti his wisdom is too great, haina limit. Says uchenjeri hwake hwakakura hauna magumo. Paari kunota murume uyu ari kuporeswa on a Sabbath. This guy is being healed on a Sabbath. Zuva risingatenderwi kushanda. The day that is not allowed to work. But vanhu havanzwisise simba raapora naro. But people do not understand the power Havasi that kuda healed him. kubvunza kuti wapora sei. They don't want to ask how he was healed. Vari kuda kubvunza kuti sei watakura mubhedha wako They want musi to ask why he weSabbath. was carrying his bed on Kureva Sabbath kuti day. vari kuda kukondrora zvavanonzwisisa. They want to control what they understand. Kuti Sabbath hakuna anoshanda. That on Sabbath no one must work. But wisdom yaMwari But uchenjeri hwaMwari, ukaidzokorora kana akutuma, if you repeat it when he sends you, vakakutenderedza vanogona kutadza your kukunzwisisa. surroundings might not understand Ndopauri you. kunzwa achivapindura achiti, That's when he is responding handisi saying, kuziva zveSabbath, I don't know about asi Sabbath. chandiri kuziva What I know ndechekuti andiporesa atitakura. is the person who used me Saka said to inini carry your bed. ndakagara paBethisaida for 38 I was years. sitting on Bethsaida for 38 years. Bethisaida Sabbath isina kundiporesa. Sabbath could not heal me. But azondiporesa musi weSabbath. But the person who healed me Ndiye on Sabbath day, atitakura mubhedha he wako. said I must carry my Vanhu bed. vakatadza kuzopindura nekuti atitakura vanga vasingazive simba rake. They didn't know the power of the person who said he must carry his Ndosaka uchiona bed. kuti pamwe pacho pakufamba kwedu Sometimes that's why Mwari akatisiya asina kutiudza kwatiri kuenda. when God say leave it, when Mwari it doesn't, akatibvisira important information muupenyu hwedu. God removed the important Pane information in information our life. yatinoda There's information that we but need, hatina. but we don't have it. Ndosaka uri kunzwa Mozisi achiti Mwari ka ndabvuma pana Genesis 12 verse 1. That's when Moses is saying, I agree. Ndabvuma kunoona kwamandituma. I agree to go where you sent But me. ndine 40 years But I'm 40 years ndakagara pano paJethro. staying in here. Vanhu vandiri kunoona The people that I'm going to see, vaindiziva they know me. vakafa. They are dead. Vasara vashoma. They are only left with me. Pandinoenda ikoko Mwari, When I go there, ndinoda evidence yekunoti Mwari vemadzibaba enyu anonzi Ningi andituma. I need evidence that you, God, But sent God me. refused to answer him. But God did not Akati respond enda to unoti that. wandichava He said, "Oh, akutuma. I am Kureva sent kuti me." life yatiri kurarama vana baba nana amai, This life we are living vakomana nevasikana, ine malimitations. has limitations. Hauzive kuti shamwari yako mangwana ndiani. You don't know who is your Hauzive friend kuti tomorrow. mangwana unodyei. You don't know what you're going to Hauzive eat kuti tomorrow. mangwana unenge uri kupi. You don't know why. Yes, tiri kuronga. Yes, tiri kuunganidza Yes, we pfungwa are dzedu. planning. But can I remind somebody, We we need to trust that God is in control. Tifana Torega kuimba kuti Mwari ari kufambira panzvimbo. pakufunga kwedu nekuti depend dzimwe on our nzira dzatiri kufamba nadzo Some of the ways that we are using dziri kufambwa nandichava vandichava. is being used by Vamwe vanhu vatigere navo manhasi vane madestiny aMwari They have destinies of God musingamaoni, that we don't see. so that no one can predict your future. Hapana angataura ramangwana rako. Hakuna munhu anogona kutaura ramangwana No rako one can predict your nekuti future. hakuna akarizarurirwa. Because it was not revealed to anyone. Even mai vako havagoni kutaura ramangwana rako Even your mother cannot nekuti reveal your hapana future akarizarurirwa. because no one revealed it to her. Information iyo iri muruoko rwaMwari. Kuziveko kuri muruoko God is waMwari. in control of today, tomorrow and yesterday. Mwari vari kutonga Muupenyu ramangwana hwemunhu. remunhu. Ukatarisa what you are today If you check what you are and you today, want to be honest to yourself, choda kutaurira chokwadi. unoona kuti hazvisi zvese zvavakaronga zvauri. It's not what you planned It is that you who are now. God said you should be. Uri zvawakanzi naMwari uve. Ndopaunozonzwa akutaura zvakare achiti enda unozonzwa kuti paari kutoudza murume uyo ari kupindura akati andiporesa. Hatina here mimwe mibvunzo yatiri kupindura yatisi kufanira kupindura kuupenyu hwedu. There are some responses that we are Hatina here responding that we are mibvunzo not imwe responding to. iri kutiremera yatisi kufanira kupindura. There are other questions that we are Kana not supposed kungoti to Mwari respond anoziva. to. Unoziva ndinofarira the Abrahamic revelation. Abrahamic revelation. Aigona kuudza mwana kuti baba vati ndikuumba. Mwari wangu akambokupa kwandiri ati ndikuurayi.
You could tell God that the God that gave you me said I must slaughter you. But ari kuti iye But he's saying Mwari achaprovide gwayana rake. God will provide the Kureva lamb. kuti pane mimwe mibvunzo iri muupenyu hwedu There are some questions in our that we lives need to trust the process. that we need to trust Kuti the as long process. as Mwari vasina kundiuraya, Kuti as long as as long it as didn't zviri pain, kundiremera zvisati zvandiuraya, as long as he started God up, will make a plan that I should overcome it. Mwari vanogadzira nzira Nekuti yekuti worry and ndizvikudzi. concern Nekuti Mwari vane will hanya. never solve it. Amen and amen. Amen and amen. We are vessels. Let's allow God to use us in His Ngatitendere Mwari way. kutishandisa. Ende pamwe pacho kana Mwari vakukushandisa, When God is using you, vanokubvisa mucomfort zone. He removes you from your comfort Vanoti zone. kuna Abraham, He says to Abraham, siya nyika yako, leave your country, siya baba namai, leave your parents, uende kunyika yandichakuratidza. go to the land that I'll show you. Abraham have lost his origin. Abraham akarasikirwa ne. Abudiswa muvanhu vaanoziva. He was removed from the people he knew. Abudiswa munyika He yaanoziva. was removed from the country he Abviswa knew. kuvabereki vake. He was removed from his Abviswa parents. kuna Mwari wake. He was removed from his Asi God. haana futi nyika yaari kuenda. But he's not going to any country. God knows it, but he doesn't know it. Mwari vaizviziva, Vangani but venyu vanonzi asaziva. handei. How many of you agree to go where there's no destination? Vangani vangabvuma Ngoti kuenda ngatifambe. kusivako. Vanyabadza ngatifambe. Tiri kuende pimufundisi, tiri kufamba. We are moving. Tinosvika rini handizive tiri kufamba. We don't know, but we are just walking. And the life of each of us Upenyu hwedu hwakangofanana nehwaAbraham. is more the same like Hakuna Abraham. anonyatsoziva kunyika yaari kuenda. Nobody knows where he's Tese going. takagara kudai tiri kunamata kuti tinenge tiri pamuchato wevana. As we are here, we are But praying we that you don't do know not it's know not it. a certainty. But we don't We have don't it. even know kuti achachata here. Hatizivi kuti achachata here. Hatizive kuti anoita mwana here. Hatizivi kuti But anoita mwana here. chatinoziva, we are trusting the process. Tiri Kuti kuvimba akatipa mwana akatendeka, akatipa upenyu that akatendeka. who gave us is faithful. What is faith? Faith are things that are hope. Chinonzi kutenda zvinhu Faith zvinobasirwa. does not have a meaning to a logical person. Faith haina chirevo kune munhu Nekuti when you apply your mind, nekuti ukashandisa pfungwa dzako, onzi rova dombo, then they say eat a stone pabude mvura. so that water can come Not out. kuti enda go to the riverside Kuti enda kurwizi and find water. and owana Go mvura. on the stone. Unoenda Let kupa water dombo. comes out of it. Unoziva Mvura kuti ichabuda reason ipapo. inogona kuramba kuti handingarove dombo. Pari kutaurwa shoko raMwari. When the word of God is being spoken, It is initiating us to trust. iri kutikurudzira kuti Kuti tive Mwari nekutenda anozviita. that God can do it. Can I speak to someone this morning? Kuti your situation needs you to trust. Mamiriro ako anoda Handina kutenda. kufa. I'm That you are alive. not dead, Yes, you are in hazvisi pain. kufamba, but handina kufa. Yes, it's not Kana going well, ndichiri but I'm still mupenyu, alive. iye akati ndichava vandichava. He Kureva says, I kuti am who I every am. situation, God has an answer. Pane zvese Mwari vane Pamwe mhinduro. pacho pamwe pacho ukabvunzwa kunzi vana vanoenda kuchikoro here, When they ask you, are your kids and you going are to not school? paid. Usina kutambira. And you are not paid. Unofanira kungodzokorora kuti Mwari anoziva. You must repeat that God God will do it knows. for us. God, Mwari Pamwe pacho vanotiitira. patiri kuda kugara tichitsanangura kuti apa timimi vanhu imimi hamusuda kutombondinzwisisa. When you are trying 38 to years, reason with people, ndakaremara, maakundibvunza zvekutakura mubhedha wangu makakwana here. Pamwe pacho hondo dzatiri kurwa, we are speaking too much. some of the struggles we are facing is because we are speaking too But much. murume uyu anongoti andiporesi, But this man says, who used me, anditakure mubhedha uyu. said I must carry my bed. Handizive zvesabhathi. I don't know about Aina Sabbath. handisi kuda kukupindurai pasabhathi. And I will not respond Ndoda about Sabbath. kungopindura panoti andiporesa. But I will say the one Ati who healed nditakure me mubhedha wangu. said I must Iye carry my bed. andiporesa. The one who healed Anoziva me. kuti isabhathi. He knew But it was ati Sabbath. nditakure But mubhedha he said wangu. I must carry my bed. Kune munhu ari kufanira kutaurira situation yake. Tell your Kuti situation. iwewe situation. That you situation. Akandikiriyeta akati ndiuye The one panyika. who created Ati me will come ndirarame and futi said, nhasi. said I must Ende survive ndiri again kuzoona today. mangwana. And I will see Nekuti tomorrow. iye anditirarama. Because he said Kana I must asati survive. andidaidza nenzira He yerufu. hasn't called me up through Kukunda death. kuchiri pamusoro pangu. Victory is still upon me. Mimwe mibvunzo iri kukunetsa ka. Some of the questions that are Inoda kuti troubling ungopindura you, kuti akandipa murume ngaadhile naye.
There's just one response that the one who Imwe gave their mhinduro husband iri must deal with him. kunetsaka. Some of the Inoda kuti questions ungoti that are akandipa troubling you. mwana akati ndive nemwana. The one who Zviri gave me a kuitika child, ndazviona. gave me a child. Zvamunotenda mazviri ndazviona. What you believe in. Because he what you knew see. that it's a Sabbath. And he knew it's a sin to carry the bed. Aiziva kuti Sabbath, aiziva ari kuti kuti chita grace zvekutakura mubhedha. ambondiporesa uyu haangashayi simba haangawani simba rekundiporesa ozoshaya power yekunyararidza vari kubvunza mubhedha. Unomwe munhu ari kufanira kunyararidza mafungu muupenyu. Kana pabasa pachinetsa iti Mwari akandiunza pano. If you're struggling, Kana mumba muchinetsa iti Mwari akandiunza pano. Kana mwana achinetsa iti Mwari akandipa mwana. Nekuti simba rekuita vana rinobva kuna Mwari. Akandipa mwana ane mhinduro yezviri kuitika pamwana. To what is happening to that child. Mimwe mibvunzo yauri kupindura iri kuda kuti umbodzosera Mwari panzvimbo kuti akatanga ndachifara pachinzi his power is unlimited. He created the world. Hands, my purpose will prevail. My purpose will prevail. Pataverenga hands, my purpose will prevail in Isaiah. Kana Mwari vakuda kuna Jeremiah 32:17 vet ndiri Mwari wesimba rose. I created heavens and earth. Simba riri maoko aMwari. Zviri kunetsa ngatiudzei Mwari. Whatever is troubling you, tell God. Just say I'm a vessel. Mazuva andiri kurarama panyika I'm a vessel. The days you are surviving basa on earth, you randiri are kuita a I'm vessel. a vessel. The work you are doing, you vana are a vandiri vessel. kuchengeta I'm a vessel. The children are nekuti taking care of vana you, ava a kana vessel. vazokura vakafa Because if these kids grow vanoenda up and kuna die, Mwari havaendi they will kudenga go back rangu to God, saka they don't go to akavaunza people. panyika Whoever brought them to achazovatora earth kuenda kudenga will take them ngaaite to basa earth, rake. will do his work. Pane mumwe munhu anofanira kumbonzwisisa kuti God is in control. There is so much things that we need to give back to him and say you are in control. Pane zvinhu zvakawanda zvatinofanira Pane kumpa zvimwe kuti ari zvinhu panzvimbo. zvatikufanira kuti andiporesa ati akandipa mwana ati akandiisa panzvimbo ati You're supposed to akandipa refer mukadzi everything to ati God. akandipa basa ati. Kangani katiri kuti taremerwa totanga kudzifambira nyaya dzacho instead yekungoti Mwari do it. The Bible says Shoko raMwari rinoti, when people confronted Moses, vanhu pavakaenda kuna Moses, Moses did not answer them. Moses did not He asked of the Lord. He inquired of the Lord. akaenda And kobvunza akati Mwari. ndoita sei And he said, what Tora can I tsvimbo do? unongedzere gungwa. But And he said, take your asati rod anongedzera and point the gungwa sea. ndopaari kuti vaIjipita vamunoona And he's saying, these nations that you hamuchazovaoni have seen, zvakare. you see But them it no was more. not of his own making. Kwakusiri kuita kwake. He agreed to be a vessel. Akabvuma kuva mudziyo. Kune mumwe munhu ari kufanira kumbotenda kuti God is in control. Someone must believe What that God I is in have, control. it is of God. Zvese zvandinazvo What I be, ndezvaMwari. where I belong, I come from him. Ndinobva kuna Mwari. His purpose will prevail. Munozara kune Kuda vanhu kwake vakaita sana kuchaitwa. Jonah who were fighting God's will. Jonah tried to fight God's will. Paakanzenda kuNineveh. Jonah akazama kuda Iye kurwa bvati nekubuda kwaMwari. twice kuTashishi. Kusvika, do you know kuti munomu kune vanhu vakanzi naMwari you are a leader but you are stubborn. There are Kune people who vanhu are appointed vakanzi by God to naMwari be leaders, pakati but they are pedu stubborn. you are an intercessor but you are stubborn. God Kune appointed vanhu you, but you are vakanzi stubborn. naMwari you are kingdom partners but you are resisting. The people Kune who are appointed vanhu by God, vakanzi they are naMwari uchachengeta nherera but you are resisting. Kune vamwe vanhu vakanzi naMwari ucharapa mwoyo yevanorwara but you are resisting. Unoita burden yekungonoudza munhu kuti you need to be okay. Wobva wanzwa kuti I cannot say it because of one or two. Kune vanhu vanofanira kutenda kuti I'm a vessel. What Vanofana God kutenda kuti said ndiri I should mudziyo. do, I need to do. Zvaunzi naMwari uite We ita. need to suspend our understanding when the Lord has spoken. We need to reduce our reasoning when the Lord has spoken. We need to submit our ego and pride when the Lord has spoken. Tinofanira kuzvidzora kana Mwari vataura. Unonzwa Abrahama achinzi siya baba namai ubude Abraham is nyika told to leave his yaunogara parents uende kunyika and leave your yandichakuratidza. country and Vangani go to your venyu vari country kunzi and give and you hold on.
vangani venyu vari kunzi repent and you hold on, vangani venyu vari kunzi forgive and you hold on, vangani venyu vari kunzi tithe and you hold on, vangani venyu vari kunzi look after and you hold on, vangani vedu vari kunzi work and you hold on. Vangana vari kutumwa naMwari but vari kungoramba. Do self-introspection. Are you a vessel? Chimbozvibvunza Are we serving the purpose of who He sent us, or we are serving our uri purpose? kuita zvawakatumwa naMwari here kana kuita zvako? I like to say kuti uri kunzi siya baba namai. He's saying leave your Uda parents, munyika ndichakuratidza. leave the country. Kureva kuti God sometimes make us work when we are not uncomfortable. Mwari vanoita kuti tishande Pane nguva tisiri dzinonzi naMwari comfortable. tishande tabviswa mucomfort zone, tabviswa pane zvatakajaira. God is making us work out of our comfort zone. Vangani vedu vari willing to leave the country, to leave baba namai for the kingdom. Vasiya zvese zvavo Godzi kuitira siya zvinhu zvaMwari. baba namai, siya Leave your nyika, parents. uende kunyika Leave the yandichakuratidza. and go We to the need to country that I'll know, show you. mangwanani kuti kutenda kwedu kunozadziswa. We are saying acts Our of faith faith. will be fulfilled. Mabasa ekutenda anouya chete when we raise that thing yekuti when the Spirit have spoken. How does the Spirit speak? How does the Holy Spirit minister to us? The Holy Spirit is not best ministering to you when I'm preaching. The Holy Spirit ministers to you in your power, in your own capacity, in your own private. Wakarara wakagara uri kumba uchidriver. Pane mamwe mazwi anotaurwa musoro mako. This let go, this do, this work, this do. No mazwi atiri kuresista. The Holy Spirit is gentle. He comes to you and minister to you. Kana achida kuti uregedze chivi, anotaura nawo onewe uri wega. Kunzwa kuti zvandiri kuita izvi zvakashata, zvandiri kuita izvi zvakashata, message yandiri kusenda yakashata, maitiro angu akashata, but woramba uchiramba uchiti I cannot change. How many times have the Holy Spirit spoken to you? How many times has the Holy Spirit whispered to you? How many times has the Holy Spirit said no? How many times the Holy Spirit has said let go? And how many times have you blocked it? How many times? Some of us, we have entered banking details in our accounts and never transferred the money. Some of us, we have thought this month I'm paying tithe. When it's 31, you forget about it. How many times have the Holy Spirit spoken to us? How many times is He whispering to you? How many weak people have you been referred to? How many things that you are holding on that you have been told to let go? Guys, we are vessels. Kungonzwisisa kuti everything that is in me, understanding that everything I am that a is within me. custodian. God can let you go, but whatever you give God, He multiplies it. Whatever He whispered to you, He wants to use it for your own good. He wants to increase you. He wants to multiply you. And we might plan as a family what we want. But let us be assured what God wants will always prevail. Not what pastor wants, not what a leader wants. I once said here, pastors, I am a custodian as a leader. I don't have heaven. Can I remind you, in Nini, I'm on the rest to prepare my own journey. Where you need to hear from the Lord and prepare your own journey. Where you need to hear the Lord and say, I serve you as my master. I am not serving leadership. I am not serving my parents. I am a vessel of He who created you. If you want to know that we don't have We power, don't determine the day our children die or prosper. We also surrender it to the Lord. That thing of understanding when God has spoken, I will reply as He has spoken. Unozwa achitaura achiti, ndakatakura mubhedha uyu.
Say, I'm carrying this bed nekuti andiporesa atitakura. because the one who healed me said Tine I must here carry it. chatakatakura nekuti Mwari ati titakure kunyange nyika ichitiregedza. Are we carrying something that God Do said we we have must carry? something that we do because God said do it, even if you know that surroundings are saying stop, but because He said carry it. Uri kuita here zvaunzi naMwari ita kunyange wakakutenderedzwa Kushanda chisaita. Sabbath kwaigona mutemesa nematombo. Working on Sabbath means After get to immediately stoned. after being healed, After aporeswa he could be stoned, aigona kutemwa but he nematombo, carried the bed. but akatakura mubhedha wake But because he was told to do it, nekuti akanga how many ataurwa times are we nzaita. doing things because God said? Kanga tiri kuita Even zvinhu if zvatanzi it naMwari pains tiite. us and it risks our life, Even zvichiita kuti upenyu because he hwedu could huende have dropped pakaipa. the bed. But God wanted Nekuti Mwari vaida vazive kuti ndiye aporeswa, kuti vanhu vazive kuti nekuti anga was akatakura chaimuratidza kuti anga akaremara. because he was That carrying what specific shows that he bed was was for a crippled. paralyzed person. Anga And akaoma God mutezo. wanted people to know that And he Mwari has vaida kuti been vanhu healed. vazive kuti anga aporeswa. So he said, carry your bed, knowing very well that on a Sabbath it's prohibited, but God said, carry it. Akaudzwa kunzi atakure achiziva kuti Sabbath zvaisatenderwa. Amen and amen. Hallelujah. The understanding of God is not limited. Kunzwisisa Mwari hakuna limit. Kana Mwari vachiita zvinhu kwatiri, If God is doing things to us, vanoshandisa understanding yavo kwete yedu. he uses his understanding, not Because our our understanding. understanding sometimes is limited. Nekuti kunzwisisa kwedu That's why kwakwasho tizoona kuti kunopera. when we pray, Nekuti patinonamata, pane dzimwe nguva dzatinoti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe. there are times that we say, let your will be done. Not because we don't have our own will. Kwete nekuti We hatina are kuda saying kwedu. the will of God is more stronger and important than our will. Tiri kuti kuda kwaMwari ndiko Patiri kuti kwakapinda kuda kwaMwari kukura. ngakuitwe muupenyu hwedu. When you are saying the We will are of not God must be saying done we unto don't us. reason. We are not saying we can't think. Tiri kuti hatifungi kana kuti Tiri hati- kuti isusu zvafunga We are saying what we think. zvinoperevera. It comes to Asi an end. mifungo yaMwari haigumirwi. But the reasoning of God doesn't come to an end. And the 9 out of 10, isusu we are privileged. Tine rombo rakanaka. Takaziva Mwari, We knew God tikanamata Mwari, and we prayed. tikapa upenyu hwedu kuna And Mwari. we give our lives to God. And we come to church. And tinouya kuchurch. Tinoverenga shoko We raMwari. read the word of God. Tinoteerera gospel music. We listen to gospel music. Tinonamata. We pray. Tinotsanya. We fast. But kune hama dzedu But there are other people nokuti hadzizive Mwari, that they don't know God. havanamati, They don't pray. havasati vambopinda muchechi. They've never been to a Musi church. wazvinomuomera The day he struggles, akurwara pamwe zvekuda kufa, when he's in ndopaanorimember deathbed, kuti I need to go to Christ. that's when you remember And that I vanhu need to go ivavo to Christ. vanozoremember when it's late. These people But vanozozvifunga isusu nguva we are yaenda. blessed. But takakomborerwa Kuti tese tinoziva kuti kuna Mwari. that we all know that there's Even God. tikaremerwa, Chero unozoti zvikaoma, apa pandiremera, asi ndinoziva kuti kuna Mwari. knowing that I'm burdened, but I know that there's God. Amen and amen. Masikati anoda kumbodzosera control yese kuna Mwari. Ngatidzorerei Mwari Toda panzvimbo. kudzosera kukudzwa kuna Mwari. Toda Let's kudzosera give glory to chese God. chatakapiwa. That trust, that dependence yekuti God do it unto me as per your word. Ndiko kuvimba kwekuti Mwari ndiitire Kuti Mwari sezvamunotaura. hamuna here chakanaka chamakagadzirira upenyu hwako, chandakabva pachiri, chandinofanira kuti zvizova, nekuti your will will take over my will. Nekuti kuda kwake kuchaitwa, not kuda kwangu. Ndiri kunzwa kuti kune vanhu vanofanira kumbonamata ati Mwari, I give my life to you. Kune vanhu I vanofanira- surrender it to you. I do not want to know everything about myself, but I want to know you. I want to trust in you. I want to Ndakuimba trust nini? in you because of this life. I want to trust in you because of Ndakuimba these nini? children. Nekuda I kwevana want to vangu. trust in you Ndakuimba because of nini? my health. I Nekuda want to kweutano hwangu. trust in you Ndakuimba because of nini? my circumstances. Nekuda kwezvandirusangana Though I nazvo. cannot control my destiny, Chero ndisingagoni but I kuzvigadzirisa. can give myself to you. Chandinogona kuzvipa kwamuri. Simba redu riri kuti when we patinodzosera simba rese kuna Mwari,
When you give glory to hatiri God, kuti Mwari ndimi muridzi weupenyu. when you are saying, God, you are We the are owner of my giving life, up our own understanding tirikupa and we kunzwisisa are kwedu, tapping into his understanding. and tirikutora kunzwisisa kwake. There are so many things that we do not have answers for. Kune zvinhu zvakawanda There are zvokuti so Mwari many anogona things that we kuzvipindura. are limited in. But we can trust in the process. Patogona kuvimba naMwari. In life, there are days that we are in control of our lives. Muupenyu pane mazuva atinogona Pane mazuva kucontrola life unonzwa yedu. kuti zvinhu zvese ndiri kuzvikontrola. My finances angu, I know kuti rent yangu inobva apa, chikafu changu chinobva apa, mari yangu yemota inobva apa. There are days like that. When you feel with everything of myself, I can put it in place. But days are also there when you feel that it's not within me anymore. Everything is spilled out. I need to trust in him. Tomirira here when it has gone bad to trust in the Lord. Must you wait for it Why to go can't bad we so that you trust can him trust now? him? Why can we not trust him now? What is it that we have? Chingati Chingatitadzisa kusvika pakusarenda kuna Mwari. Kungoti, I want you, Lord. I need you. I trust in you. My desire is, let's put God in his place. Let's return God in his place. In our space, in our homes, let's take God into his place. I know pakufamba nepakukura pane zvimwe zvinhu zvaunonzwa kuti this I can do. But kumbodzokera nguva yekuti Mwari, I trust in thee. I believe in you. I want to give. Zvozvongoti Mwari vakati do it. His wisdom is not limited. His understanding is not limited. There is no circumstance that you cannot overcome when he has given you his understanding. Mapisarema 147:5, you know, great is our Lord in might, in power. Great is our Lord in might, in power. His understanding has no limit. But chinotanga his understanding yake isimba ravo. Chinotanga isimba ra Mwari. Chinotanga kugona kwa Mwari. Chinotanga is his unlimited power that stretches into understanding. The humankind iri kurwana Mwari when they try to use their own understanding. When we try to think on our, it does not mean that we are suspending our thinking, but we are saying in our thinking, Holy Spirit control our thinking. Holy Spirit touch our thinking. Chichiri kutiremera. What is burdening us? Let's take it to God. Let's go back to God and talk to him. Dai vakasangana naAbhurahamu kamubvunza, Abraham, kuti uri kuendepi? Oti handizivi, asi andituma ari kuziva. Wosangana naMozisi, woti Mwari waunonamata anonzani? Oti ndichava vandichava, I am who I am. Ask Moses who sent you, and he said, I am who I am. That trust. Peter, John and James vachidanwa. John and James. When the first disciples were called. When they were called. He said, akatanga avaratidza simba. He first showed them power. Akati kwavari. And he said to them, endai munobata hove. Go and dzamagara muchibata. That you like dzaramba kubatika manhera nhasi. That you could not get to vachipedza kubata hove. After they were done fishing. Havana kudzidya. They did not eat it. Havana kudzitengesa. They could not sell They it. did not benefit from the catch. Akabva vati chiendai munoredza vanhu. Handei munoredza vanhu. And he said, go and be fishers of men. Handei munoredza vanhu. They did not enjoy. They enjoyed to see the miracle. They did not enjoy the fruit of the miracle. Vangani venyu vanoti ndambozadza matura. Ndonzi chirega kudya tiende.
Do you know that this is the principle iri kutinetsa even patithe? Kuti God has shown you power. He has shown you grace. He has made money into your account, but you don't want to trust him back. How many things do we need to let go? How many things that we are holding on that the Lord has done to us without putting much effort? They are so bitter about their wives or their husbands. They are so bitter about their brothers. We are even bitter about our parents. Why can't we not trust God and release that? I trust that there is peace in this house when you had let it go. What is it that you can't let go for the Lord? Your heart is the temple of the Lord. Your heart is the temple of the Lord. In the Old Testament, but in the New Testament, Jesu vakugara mumoyo mako. Moyo wako ndiyo temberi ya Mwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti hamuzive here kuti miviri yenyu yakayereswa. Mumiviri yenyu imomo ndo ugaro hwaMwari. The body is the temple of God. Are you a vessel? Do you trust that the Lord is there for you? Do you trust that the Lord is there for you and me? The Lord is there for your children. Where you are saying, God, send me where you want me to go, and I will go without questioning you. Send me to do what you want me to do. Ukatarisa on this gift of the Holy Spirit. Now most gifts of the Holy Spirit are dead because the temple of the Lord is not active as a vessel. In our midst, Panema blessed givers. We have blessed givers. There are people who are appointed to give. Panema peace champions. Vanhu vakaropafadzwa kuti kana vakasvika pane vari kumarana vakataura one word, peace will prevail. People who are anointed to bring peace. Pedu pane ma-intercessors vakagadzirirwa kumiririra nyaya dzevanhu. Who are anointed to pray for people. Pedu pane ma-motivators. Vanhu vane the encouragement spirit wekuti kana ataura you feel relieved. Such when he speaks, pakati pedu pane vanhu vakaropafadzwa naMwari kuti akasimudza foni akakubvunza kuti unofara here, mufaro wanga usipo unotanga kupfachukira, but havasi kufona, vakapfekwa nepride, vari kuramba kushandisa miviri yavo. Pride is limiting for pane vakazodzwa wekuti akaimba so akati muri unoona vanhu vachizara nendimi, but havasi kuda, vakakoshesa muviri wavo, vakakoshesa pride yavo, vakamirira kukumbirwa zvakaremekedzeka. Kana nguva yekuworship yakwana muimbe song yakati ovati they can't do without me. Pakati pedu pane vanhu vakazodzwa, kereke ino yakazara nevanhu vakazodzwa, kereke ino yakapfekwa nevarume nevakadzi vakazara nekuzodza, but they need to appreciate kuti ndiva naAbraham, siya baba vako namai, ndine nyika yandichakuratidza. Kune vanhu vanofanira kusimudzwa naMwari. Muservice ino ndiri kutsvaga varume nevakadzi vane hana iri kurova kuti I am a vessel. Akandituma akati lift your bed, ndichasimudza mubhedha wangu ndisingatarise kuti vanhu vanoti chii. Kana akandiporesa, akandidana, andiudza zvekuita, I will do it without. Ndinozopindura vandibvunza kuti andiporesa atitakura mubhedha wako. Pane
only zvinhu respond zvamwari to them zvakazara saying the one who matiri you said zvatiri I must kutya carry kuita my kuti beds. nonzi makatanga rini kudaro, makatanga rini kuwirirana nanhingi, makatanga rini kunzwa Mwari, makatanga rini kuda vanotambudzika, makatanga rini kuyananisa vanhu, makatanga rini kupa varombo. Mweya Mutsvene ngaamboshumira vana baba nana mai. Pakatanga chechi inoi tikarovera hoko takati we are a prayer center, kureva kuti panapa panonamatwa Mwari odzika panyika, zvibereko zvoberekwa, vanoparidza voparidza, vanoshumira voshumira, vanoprofita voprofita, vanopa vopa, vanosimudza basa raMwari voritakura. Pana anofanira kutakura muchinjikwa wake mangwanani ano ati akandidana atitakura mubhedha. Ndiri kuziva iSabbath but atitakura. I know it's Sabbath, but he said I must carry my Chinodetsa bed. ndechekuti ukatumwa naMwari pane mibvunzo inobvunzwa, but you need the wisdom kuti andituma ati zvakati. Whenever you are sent by God, there are questions that will Kune come vanhu across vanofanira you. kuparidza mastrits. There are Ati people who must nekuda preach in the streets. kwekwatinogara, nekuda kwezvatakamboisa paFacebook, hatigoni kumira tichiti Jesu ndiMwari. Pane zvinhu zvataakurega kuita. Pane sharing yaakubiwa muchechi, pane chizoro chaakubva, pari kuda machampions of peace. Mangwanani ano Mweya Mutsvene ngaataure nesu, ambonyengetera zvipo zvaMweya Mutsvene. Chakaenda kupi chiprofita, chakaenda kupi ndimi, vanhu havachataura nendimi dzakaenda kupi, vanhu havachapa zvakaenda kupi, vanhu havachaprofita zvakaenda kupi. Ndiri kutsvaga mavessels ari kuti Ishe ndipfekei, kana vanditi takura ndakutotakura, kana manditi ndichava vandichava, ndinosangana nadzo munzira hondo dzacho. Chiri kutyisa vanhu kuitira Mwari zvinhu, vakatitenderedza vachandibvunza, vakanditenderedza ndakambovavimbisa kuti zvakati handiite. Mweya waShe ngaumbopfeka chechi, kana nguva yekunamata yakwana, vanhu ngavabude madziwa, vanhu ngavabude misodzi vachirumbidza Mwari. Vanhu ngatimbosimudzai kutenda kwedu. We are vessels. We are here but vessels. We are here but the shepherd directs our way. The shepherd needs to tell us what to do. The shepherd needs to help us how to walk. Kana Mwari vati handi vakomana. Kana Mwari vati bata ngatibatei vakomana. Kana Mwari vati taurai ngatitaurei vakomana. When God has said something, let our ears submit to the Lord. Mwari ari kuti chikwa uri mangwana nalo. Ndiri kushumira semuranda waMwari. Pane zviri kutaurwa naMwari muservice ino, zvine vamwe vanhu vanofanira kunzwa. There are people who must hear. We are vessels. We are vessels. Mazuva edu ekuuya panyika hatina kumagadzira, nemazuva edu ekuenda hatina kumagadzira. Let's not quench the Spirit. Let's allow the Holy Spirit to be who He is, using our bodies, using our minds, using our lives. Shakarabaka ushuma. Mweya waShe ngatipfeke mangwanani ano. Ndiri kutendera Mweya Mutsvene kufamba kubva kuengoko kuzadza chechi yese, ambotaura pamusoro poupenyu hwako. Chii chaari kutitaura? Ndepapi paBhethisaidha pavagarisa paari kuti simuka handei tinosangana muguta? Nderipi Bhethisaidha rako raari kuti takura tinosangana kusinagogo, tinotaura tiriko, simba raMwari rionekwe. Chechi regai kurambidza Mweya Mutsvene kuita basa rawo. Chechi regedza kurambidza mweya wako kuita basa rawo. Regedza tendera mweya wako ushandiswe naMwari. You are a vessel. You are a vessel. You are fearfully and wonderfully made in His image for His purpose. Shakarabaka ushima. Riana rabaka ushima narabaka. Iwewe, you are a vessel for His purpose. He fearfully and wonderfully made you for this work like this. He fearfully and wonderfully made you for a day like this, that I am visiting this assembly, for the vessels to receive instruction and the power to save.
He anointed you. He blessed you. He gave you life. He allowed you to live. He gave you the gift of life for a day like this. When you acknowledge that you are a vessel, when you acknowledge that whatever you want me to do, Lord, do with my life. What your will, God, like you said to Abraham, leave your parents and go to the land that I will show you. I'm walking to where he said I must go. There are people who are holding up that needs to release. Ndiri kutendera mweya wa Mwari kuita zvavanoda nevana vavo. Mweya washe itai zvamunoda nekereke yenyu. We are vessels. We do not owe you anything or explanation. What you say you will do. We are wonderfully and fearfully made for the kingdom and the use of the kingdom, for the anointing and the blessing of the kingdom, for his work and greater works to be done. For he does wonders and miracles through our lives. For he does things that are beyond understanding of men, using the saints who have received his power. Vanapita pavakamutendera, maendi kachife akaporesa vanhu. Vanapita pavakamutendera, mimvuri yavo yakaporesa vanhu. Kune munhu anogona kushandiswa naMwari mangwanani ano. Kune munhu anogona kupfekwa nemweya waMwari mangwanani ano nezita raJesu. Mwari anogona kukupfeka mangwanani ano kutanga another chapter. He can start another chapter. Shikarabakausana Rimbondorobokoushima Manarabakausuma. Mweya washe randa rabakausine rebekeusanda. Mweya washe randa rabakausime menerebekeusuma manarabaka. Oya narabakausime menerebeke. Mweya washe. Baba ndiri kukutendai kuti mune midziyo yamakushandisa mangwanani ano, for yourself and for your kingdom, for thy